Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana tanka kukuyapa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Masquera Zimbabwe takigirai nyari kupisa nyari kunetsa yaburitswa nezim ai yabuda historia yayo chiti Geza aisa pressure on the Mnangagwa family and the Zvigananda zvava kupanika muri Zimbabwe. Ndofunga takaona ZANU-PF spokesperson wa Christopher Mnangagwa musi weThursday vakastruggla kudismissa mathreats ari kupiwa nare war veteran blessed Geza uyo akabuda chitora achitwa Mnangagwa ngavanhu vachiresigna or else is going to face a coup. Vakabuda vachitaura ivo vachiti president ngavabve muri Zimbabwe. Mnangagwa akatadza kudismissa maclaims yaya muri Zimbabwe, akatadza kudismissa factionalism yavamo muZANU-PF. Akakonfirma kuti the president and his inner circle are now in panic mode. Mnangagwa uyo anozikanwa nenyaya yekuramba factionalism during press conference ake akatadza kuchallenja Geza muri Zimbabwe. Chinhu akakwanisa kungotaura ndechekuti Geza ari kushandiswa, hanzi pane mafuzi ari mubato reZANU-PF ari kushandisa Geza. Zvakakonfirma kuti muZANU-PF hamunomira mushe muZANU-PF mune bongozozo. Akabuda Mnangagwa zvakare achitaura iye mushure memwe Geza akataura achiti Mnangagwa akasungisa nezvo Mnangagwa zvikanzi no, I know vanhu vakastraya kusungisa mwana wangu since it was a political move. Zvakakonfirma zvakare kuti muZANU-PF mune bongozozo hamina kumira mushe. Geza, a former liberation war veteran, former liberation war fighter, and the vocal critique of Mnangagwa's leadership, ari kutsvagwa nemapurisa, but so far hapana chati chabuda. Critics, supporters Geza akabuda chitora macharges ari kupiwa vaGeza, they are politically motivated. Hanzi it shows kuti Mnangagwa apanika nemastatements akaburitswa naGeza, hanzi they now want to arrest him nenyaya yezvaakataura, hanzi otherwise macharges that are politically motivated muri Zimbabwe. Tikazive kuti munoona sei nyaya iyi zvinomira mushe mubato reZANU-PF. Ndofunga vamuchiwenga vakabudawo vachisapota zvakataurwa naGeza zvecorruption, vachitaura ivo vachiti is going to come after the so-called mbingas vari kushandisa corruption kuti vaonekwe vachidya. So vanhu vakawanda vakabuda vachimenshana even vana vapresident emaseMnangagwa zvichinzi they are benefiting zvakare from zvinhu izvozvo. Ndafunga Geza akabudawo zvakare achiti mai Mnangagwa vakapiwa 60 million yavaifamba vachishandisa the Angel of Hope Foundation, zvichinzi mari idzodzo dziri kufanira kutrekwa kuonekwa kuti dzakafamba sei dzichienda kupi. Nyaya iyi yakaburitswa neZim-I muri Zimbabwe. Vachitaura vachiti ZANU-PF spokesperson Christopher Mnangagwa on Thursday struggled to dismiss threats by outspoken war veteran blessing Geza, who has called on President Mnangagwa to resign or face a coup, confirming that the president and his inner circle are now in panic mode. Addressing the media at the ZANU-PF headquarters, Mnangagwa, known for his fiery outbursts when denying factionalism within the ruling party, attempted to downplay Geza's challenge. The only thing he did was a dismissive remark: Geza is being used by fools. Geza, a former liberation war fighter and vocal critic of Mnangagwa's leadership, has since gone into hiding after police announced on Wednesday that they were seeking his arrest on multiple charges. According to a statement released by Zimbabwe Republic Police on February 12, 2025, Geza is wanted for alleged theft, undermining the authority of the president, and incitement to public violence. However, his faction has dismissed the charges as politically motivated, warning that any attempt to arrest or assassinate him would be met with fierce resistance. Any arrest or assassination at this point will be a declaration of war in this country. Let me repeat, you have unleashed violence for no offense, a spokesperson for Geza's group declared. Political analysts and Geza's supporters argue that the accusations are a desperate ploy to silence one of Mnangagwa's fiercest critics as the battle for power within ZANU-PF escalates. This is a classic Mnangagwa regime tactic, using law enforcement to muzzle those who expose corruption and demand accountability, said
a war veteran aligned with Vice President Constantino Chiwenga's camp. Geza has been relentless in his criticism of Mnangagwa's alleged misgovernance, corruption, and his controversial push for an unconstitutional third term. He has also accused Mnangagwa of reneging on a supposed gentleman's agreement with Chiwenga, under which power was expected to rotate after 2 terms. Mnangagwa's refusal to step down has deepened rifts within ZANU-PF, with factions now openly voicing their discontent. Calls for his resignation intensified after Chiwenga's speech at the National Heroes Acre last week, where he delivered a thinly veiled attack on corrupt businessmen linked to Mnangagwa. Chiwenga, a key figure in the 2017 coup that ousted Robert Mugabe, warned against individuals exploiting state resources for personal gain, a remark widely interpreted as targeting Mnangagwa's close associates, including his sons and powerful business allies. Sources within the security sector suggest that Mnangagwa and his inner circle are increasingly on edge. The president got the message loud and clear. He is panicking, and so is his family. His sons have been placed under heightened state security amid fears of potential moves against them, a senior government source revealed. Ndomapatitsi wakatwa nyaya iyi nezimwe atisingazoti munoona sei nyaya yetu dzino zamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Pati yose mdara Geza yose uchiita udzinye wakadaro iwo. Seuchiitira udzinye mdara mukuru wese wese uchiitira udzinye mdara iwo. Wakatiporomisa iwo ukati uchatipa mafoni, ukati uchatipa minda, ukati uchatipa malaptop, ukati uchatipa mota, uchatipa zvimwe zvose zvatingada zvatakawirana newe. Izvo wakatiseenzesa izvo uchadaire mafoni. Iwo nemuzukuru wako takabva kuloji uchikutsvaga, hauchaoneki kuloji kwacho futi. Nemuzukuru wako wacho hamuchadaire mafoni. Izvo zviri ndane pressure. Wakanunganidzisa vanhu ukanditi ndini chakwanisa kuhendla mayouth iwayo, mayouth acho ese nawo ndane pressure ndini. Iwo wacho hauchaoneki. Hauchazikanwa kunzi uri papi. Izvi madhokedza ako avhurwa. Wakutiza uchadaire mafoni wakusiya nini patsekwende. Maitiro ako akashata ende wainyepa futi uchiti wakatumwa na VP. Uchanzi uri kudira VP pane zvese zvauri kuita. Pati zvoita kuti uchafind out kuona kuti haustombori kudira VP racho futi. Rezvese zvawanga uchida kuita zvacho zvese ende isu uchitishandisa uchiti uchatipa zvinhu. Iko zvinezvi we are now stranded. Takutsvaga iwe tisa pakona manje tisa kupiswa. Mdara iwe nokura kwako kwese why uchita udzinye wakadaro iwe. Uite mushe mdara iwe. Uite mushe ndichatokuwana. Tasvika maloji ako wakabira futi murungu. Hauvhare vanhu maharare ese etiyo age yo uchishandisa vanhu isineta kutrasa ichiti uri umwe wedu patiko zvino chitarisawo nemanje zvawatiita. What have you done to us? Wakuti damage aneso wacho isusu taifunga kuti pamwe zvese zviri kuzviita through VP is what you said. Patiko zvinezvi wauchadaire mafoni wakunyarara wakudzima mafoni nemuzukuru wako wese wacho waitiri ndiye achanga achikumirira kana uchinge uri kure achishandawo nesu. Iko zvinezvi taapakona taapataiti. Why une utsinye wakadaro mudare iwe? Why une utsinye wakadaro? Why are you doing that? Uri stupid. Kungokura, you are just aging up, but you are nothing. So izvo zvako zvavhurwa.